Right, muri Zimbabwe kwa zwai, tinokugamuchirai nemufaro pano pachibanda media, tiri pachirongwa chedu chatinodaidza icho kuti Bhishu Reality Show. Tinowanzokurudzira kuti kana paine vanyari kani vaone video inei vari nzvimbo dzakasiyana. Uye zvakare vana vadiki vari pasi pemakore 18 hatitovatenderi zvachose kuti vange vachiona video inei. Muzvara nhasi tiri kunzvimbo inonzi Manda Upton. Uko tashanyira ma sex workers tinzwe kuti vanorarama sei panapa ndine hanzadzi yanga doti tikurukure nayo hanzadzi wakadi tipe magadi aiwa tinofara nadzotarisai kuno kana hanzadzi kundishikane skuti alright ameno mungadi here kuzivisa vatarisi zita renyu ndinonzi Jacqueline ningwani mune zita rakanaka hanzadzi right tisingapedze nguva hanzadzi tida kuti mutsanangurire kuti Imimi makazvi tangarini. Ndani 5 years no ndi 20 ndani 5 years ndichipinda muchi industry. Sei makapinda kusarudza kupinda muchi industry. Inyaya yekuperewa kuti kuti nemoyo nsonongo akatozviti asi pambachona kutongona kuti ndozvapo. Makaperwa nei natso tsanangurai. Inini ndakasirwa vana nemurume ndimushire menge ndichienda kubasa. Saka ndakangosvika zvinhu zvangu zvese zvatakurwa vana vasiwa pamba. Ndobva ndatanga kutoenda kubasa saka kamana ndeshe ndakabvira terminatwa. Saka musi yakaterminatwa ndakazotanga kutsvaga rimwe basa. Ndatsvaga rimwe basa ndobva ndatishaya. Saka imwe shamwari ndobva yangondiende kupi ndakatangira ndamajubheki. Ndobva ndiende kumajubheki kana ndosvika kumajubheki vanatoona zvozviita sei. Zviri kutoendeka tuna vandaa nazvo basa ratona. Zvakutonetsa. Kana zvirikuendeka ingwani zvinofadza. Saka imimi munenge muchibhadharisa mari. Hai ndinochaja according nezvauri munhu. But pamunowanzorenja. Pondo short time. Sleepover it depends on the time. Okay, but munowanzorenja kuma mari sleepover. $10, $15, $20 ndopatoperera. Okay. Kune vamwe vanorova madamba refu. Short time yenyu mimi inenge ine maminitsi mangana. Hai ndotoda 5 minutes ndoti basa rangu rite faster ndivanzo kubata mari inobatika. Ko kana munhu akasvika kuma 20 to 30 nombonzwa mumwe achidaro. Ndoye vatenda kuti wedzera. Ko alright akangosvika. Hambo obva aita kana ma seconds obva atopedza munoita sei manje. Aiwa ndopane shoti basa racho rikufamba zvimusoro. Okay. Right, ndanzwa muchitaura nyaya kuti menge makaroorwa. Ngatiti muzora nhasi mati dhuma ne ex-husband yenyu mubhawa achida kukecha munoita sei. Hainangu andibvumi nekuti zvakanditsa zvakandirwadza. Kukana ni mari yakawanda. Handitomboichive mari yake. Saka oto woza ndizoziva zvanenge achindifungira. Pamwe that day anenge achiti aiwa rega ndiite sei ndipromote woka business re-ex wangu. Pamwe anenge atoka na $100 saka otonopa here wangu anhu wekusaidhi imi muri kumasa. Hazvitori nani. Okay. Woza ndizoziva zvanenge achindifungira. Okay, awo asi hamuna kunatso paradzana mune zvakanaka here zvavasa. Eh, tinoparadzana mune zvakanaka nekuti chakandisira ndichizivi. Go right. Pane mumwe mubvunzo wangu ndowanzofarira handiti ka. Ngatiti masanga nemunhu akakubvisai kumhandara nhasi imi. Ari kudawo futi dhiri munoita sei? Ndozvandarama chitoro kuti handibvumi. Haumvumi? Makambonzwa here nezvezvirwere zvepabonde zviriko mazuvano? Ngatiti masangana nechirwere chepabonde ichocho ndaapi matanho amunotora? Ndoenda kuchipatara. Uye datunoenda makusecha kwatinoenda. Ina ndoenda Pacific Center. Okay, munenge muchi munhu munobhadhariswa mari kana zvinofamba sei? Hatina kana mari yatobhadhara. Okay. Pane umwe mubvunzo wangu zvakare wandofarira kubvunza. Baba makatanga basa here masangana nedzingani. Dziverengeke. Zvosvika kumachifunga kwei? Ndinoona tatiri kufunga kuti dzingani nokuti But muzero unonyanya kukuspaka indopi muzero unoti uyu idzi ndo dzangu chadziyadziyadzi. Ina ndamuzera nokuti ndiri after man. Okay. Saka
munowe ria munoti aiwa hai permanent boyfriend yangu haibadari kana kuti makutongo jaira kutongo dai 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 ah nda kutongo jaira kudeso handina permanent okay muri muchihure imomo pane rezuva ramakati apa nda catchwa zvanga apa pata apa nda benefit apa munhu ari ku munhu ari nadzorowa chaizvo plus mara aiwa apa ndipo chichinjaiti munhu anongonongo faro zvauri pembaro asta yakaita sezvinatsanangurira musashe ai nangu zvemastera ndipinye pane sei makanyonzwa kuti aiwa apa munhu akadziya akakurovera ipai pamubhedha pasofa pache izvo zvangu nazvanzonzwisisa zvokuti kunzwa kuti aina ndidi kunyepena andimbozvitere nokuti ndenje kuti manyanataya okay vanhukadzi vanoenda kumwedzi kazhinji kacho pamwedzi wega wega imimi kana muchinge maenda kumwedzi ikokoko muchinge musina marumba ndaapi matanho amunotora iniko zvinozvi ndakabaya hangu chadio but panguva ichine ndetonwa mapirizi ekubloka blood Alright, aiwa tinotenda neinformation yamatipa anokuonekai nemufaro ndimanasi mwanokwa Chibanda ngatisanganeiwo pa next video.